honor him and thank him. To sing King of all nations. bakuzera ko warumbiza shimba kabatambo We sing to you, Lord, proclaim your salvation day by day in all the earth. We declare your glory among the nations, your marvelous in your way. King of
shall worship you, Lord Jesus, Lord Jesus. Every tribe and tongue shall worship you, shall declare your name, shall declare your praise forever. Thank you, Lord. Nokutenda Ishe. Hallelujah. You may be seated. Ngagara henyu pasi. So, Happy New Year, everybody. Makorokoto egore dzva mose ndinoimba makatanga gore Full and grand way. zvakanaka This zvinoshamisa. year, 2024, Gore rino ra 2024 igore rokusungunura nokutora. loaded with meaning. Izvozvo zvine zvakawanda zvazvinoreva, zvine zvakawanda zvazvinoreva. Just a short while ago, we had a Chinguva chapfuura tangati segment of discussion, tine vadare vanga vachitaurirana, a panel of discussants, vamwe vatungamiriri vedu vachitaura TT Irving Ray, pamusoro pegore irori, shoko regore irori. along those lines. Now, we're going to be looking at it from some other perspectives. Toda kutaura zvepamusoro pegore irori, asi ndine vamwe vadare vandinavo pano. Is it? Ndina mufudzi Emeka, And then I have Pastor Dela Phillips here. ndina mufudzi Diola Phillips, Left Evangelist Dr. Eddie Owase. ndina Thank you, Pastor. Vaidi Owase, Landry Alabi. namufudzi Landry. We're going to look at it. It's the year of redemption. Toda kuti titarise gore rino igore rekusungunura nokutora. Of the 31st into the 1st of January, I did share several important things Pandakataura shoko iroro ndakadzidzisa zvakati wandei. that in the next few days and weeks Ndikakuudzai kuti mumazuva mashoma anga ari kutevera ndanga ndiri kuzojekesa nyaya iyoyo. our pastors, both in our churches and on various platforms, Uye ndichiti vafudzi vedu vachange vachidzidzisawo zvinhu zvimwe chete izvozvo. Saka begin to introduce that subject. da Now, kuti Dr. Emeka Eze. ndoda kuti Thank you so much, sir, for this privilege. titaure nyaya iyoyo ndingandiponzwa See, kubva kuna mufudzi Emeka Eze. awesome privilege and opportunity. Thank you so much, sir. This message that we received from you, I mean, it's so vast, but I'm just going to Kwanzi shoko iri an aspect that really regore rinobata zvinhu zvakawanda, asi vanoda kungobata defines zvakavabata mwoyo. as to release from blame, debt, and bondage. And Vaitaura pamusoro situations that pekudzikinurwa, vachitaura pamusoro vachiti, pavakataura vachiti nyika disentangling themselves dzinofanira kusungunura nyika dzadzo dzakadzvanyirira, uye kuti dziya dzakadzvanyirirwa dzinofanira kuzvisungunurawo. extricating oneself from something that is detrimental, and that we are not supposed to fear our adversary, and that Uye mufudzi Kristi vakataura zvakare kuti hatifaniri kutya vavengi vedu. you know, because Kwanzi izvozvo zvakandibata chaizvo. tying this to even the scripture before, I mean the definition before, the vouchers, the same scriptures are actually legal documents that we can stand on Kwanzi for the nations. And we ndima demonstrated this
dzinotaura pamusoro pokusungunurwa kwedu. Tinogona kutodzishandisawo We're interceding kusungunura dzinyika. concerning the COVID pandemic. Tana makore akati makore apfuurayo But we saw you takanga tichinamata insisting on the scriptures. Pastor, you tichiparadza nyaya dzeCovid. looked at the scriptures and you didn't Taimira pamagwaro you talked about the timeline. tichishandisa magwaro iwayo Is not the tichitaura kuti Antichrist. So ino yakanga isiri nguva and that is yamuponesi wenhema. Saka muponesi wenhema anga asingagoni kupiwa achiita zvaanoda. authority of the scriptures Hakwanzi tinoshandisa and ensure that nations, not just individuals, tinoshandisa were redeemed from magwaro ayo kuti titaure kuti some marudzi evanhu akasungunurwa towards kubva kumasimba asatani. war. It was very clear they were being orchestrated from other sources. And you came out here on a communion service. wemudzikristu vakatotaura pamusoro The clouds of war kuti dispersed. dzimwe nyika dzomuafrica dzanga dziri kuda kupedzedzerwa Has even increased. hondo. In Isaiah chapter 9 from verse 6, the Bible Tikanamata says, tikazvifurunyura of the government, nokuzvifurusa. extend that authority, we will speak and things will just happen. And that's Saka mugashoko raMwari, there's going to be a shoko proliferation. raMwari ndiro rinotisungunura. Going to step out of things that have held them in bondage. People are going to step out of things that have been detrimental to them. Vanhu vachabuda vachazvisungunura kubva kuzvanga zvakavasunga, nedzinyika dzichatozvisungunurawo. about taking some of these people to court. You know, last year I was reading a report. Uye makatotipa mvumo yokuti tisungise vanhu tiinde kumatare, tichinokumbira kuti matare arambidze zvimwe zvinhu izvozvozvo. Over not taking the vaccination for COVID. And in that state, the Supreme Court ruled that all those people who were dismissed should be returned to their work and paid the arrears of their salaries. Takatombonyengetera shandisa masimba aya panguva yeCovid, tichengeterera vanhu vanga vari kudzingwa mabasa, vachidzingwa mabasa vachinzi hamuna kubayiwa nhomba dzeCovid. Taakuona vanhu vaya vachidzorerwa matare, achirayira vamabasa avo kuti vanhu ivavo kumabasa avo, nokuda kuti zvaakuzikamwa